nyaya yekuita mudarari pakati paNunurai Bata naShorai Chibvunza. Nyaya iri kunzi huya mudare unditaurire kudanana kunoita murume wako nemwana wangu. Ndakaona Shorai Chibvunza ndiri kumba akisvika ndakanogara paripo 3 ane dzimwe hasha dzekuti angane hasha pasvika achinzi tayapana mwana wenyu akabatwa nemurume wangu kuzuva kudhibhi anzi achifamba vese. Ndikati nani kanzi nehanzvadzi yangu ndakaise akavabata ndikati ho apa kanaka kana achidzaira sei akabatwa nemurume wenyu imi munoti kudini nyaya yacho. Zvikanzi mwana wenyu adana nemurume wangu saka ndayapa napa ini ndichiti imimi mwana wenyu ngaagare kumba kwangu nemurume wangu imimi. Ndikati mune umboonazvo here zvamukutaura zvikanzi neumboonazvo. Ndikati kana munoumboonazvo maita basa nokuti ini mwana wangu inini last year akafoira form 4 izvo ndamuti ngaite futi anyore futi form 4. Saka kanimi kana mati mimi makambata adani murume wenyu maita basa ka ndakuziva washa wangu nokuti ini kutofira kubhadhara mari dzeschool fees ndichiti mwana wangu akaenda kuchikoro imuchiti mwana wangu adani murume wenyu. Zvikanzi ndo zviripo saka mwana wenyu ngataomba wakagara. Ndikati apa kanaka shirega ini amuita sei ndine ndinobvunza ndiri naVabhati kuti Vabhati ndibatsirewo nyaya iyi. Ava vanhu vozotorachi amai ava kuti mwana wangu ina kudana nemurume wavo. Ndaedza kuvabvunzurudza kuti ishuwa zvikanzi hongu. Ndikati munohombowo zvikanzi hongu. Ndikati Vabhati akati hazvisinei saka nyaya yanga inopinda kuti kwamama saka ndaona. Amai nyaya yekutaurwa naVabhati dai vari kutoshushikana nemwana wavo akuda kupa murume wese. Una chekupindura here? Inini toti kubva ndichitanga kufambidzana nemurume wangu. Murume wangu aidanana neni. Aifambidzana neni nemwana waVabhati. Saka aifambidzana nemwana waVabhati kudaro ini ndakazotizirawo murume wangu chibva ndatanga kugarisana nemurume wangu. Ndichigarisana naye mwana waVabhati aisenda mameseji pafoni yemurume wangu. Aisenda mameseji pafoni yemurume wangu ndichimupindura. Ndakasvika panguva yekumuudza kuti Trinity siyana nezvauri kuita zvokusenderana nemurume wangu mameseji neni handisi kuzvifarira. Mwana waVabhati akandipindura akati iwo murume wako ndiye anonditanga kundisendera mameseji. Anonzani mwana wako? Trinity. Akandipindura kuti iwo murume wako ndiye anonditanga kundisendera mameseji. Ndikamuti kana akusendera mameseji usamupindure. Zvikanzi okay. Tagara mai Bata vakazouya kumba kwamwene wangu inini. Vachiti nditsurire iwo mwana wenyu kuti zvaari kuita nemwana wangu inini handisi kuzvifarira. Amwene wangu ndobva kuti mimi munofanira kutsura mwana wenyu nekuti mwana wenyu ndiye anozoti mwana wangu ane mukadzi wake. Kana chidana nemwana wangu anofanira kuzoti mwana wangu ane mukadzi wake. Ndakazoona vachifambidzana vese mwana waVabhati Trinity nemurume wangu vachifambidzana murodhi yekudhibhi. Inini ndaenda nosiya mwana wangu pasisi vangu. Sisi vangu vanogara kusaidi nerodhi. Ndabva ndaona mwana waVabhati nemurume wangu. Taurai kuti Trinity nemurume wangu vachifamba vese. Ndobva zvandirwadza. Ndobva ndaenda kumba kwaVabhati. Zvichikwadi ndakasvikawo nehasha ndichiti kana mwana wenyu achida kugara nemurume wangu ngaagare hake. Nekuti ndanda toni hasha dzekuti kubva kumashure kwese vachitsurwa kwavaizofambira ichivese murodhi imwe chete. Ndowe murume wamai avo. Urumva
zvakutaura zvataura dzimai kwazvinzwa wakambozvinzwa kana kutotanga wazinzwa mudare muno ndakazvinzwa musi kunzi wakaparwa musha kuti kudi musi wakaparwa musha ndiwo wakazvinzwa ndipandakazvinzwa akapara bhosva iyi aiwa wakagwa kuti wapara bhosva iyi maiya infact ndakaverenga samoni raitaura kuti inini ndiri kufanira kunge ndichiuya kuzotaura kufambidzana kwandiri kuita nemwana wabhata ndopandakawanzwa kuti ndine mhosva mune samoni futi ongu avane samoni ravo futi ongu alright handisina kuziva ini ndiri kuvhunza kuti adzimai venyu apa vakandopara mhosva kuna vabhata vachimuti tsiurai mwana wenyu handiti ndozvakamudanira izvo andanana nemurume wangu imimi ndimunodanana nemwana wavabhata ndozviri kutaura ndimi here muri kudanana natrinity havasi kufananidzira kubvunza iwe muridzi wenyaya kwete hamudanani naye handidanana naye mira amai mati imimi muri musikana imimi musati matombororwa nemurume maikwigwidzana panapa nemurume uyu natrinity handiti ndizvozvo mazinzwa ine nyaya yaitaura naadzimai venyu kuti vasikana ava vakatombokwigwidzana ongu ndiri kuenzwa handiti ndobva wazorora akazotizira ndokuzororwa handitika saka iwewe hauna kuzoita give up wakana kwaitevera trinity aiwas ko makazomba mese sei makaonekwa kaini ndozvoko mulena amai ava kuti manzwa here babanya here saka imi munoda kutaura kuti hamuchadanana here nasimo chipundura saka natrinda hamuchadanana hamuchadanana asi waimbodanana naye maimbodanana taurai kuti maimbodanana makonekafamba nesegera pawakazorora wakazoregera trinity but nzira munongosangana kamunzira hamuna muridzi makazoonekwa futi munofamba nese ehe ndoparikupengera vadzibaya saka vakaenda kunobhondora atezvara tatezvara vatenga kuti mibaba imimi saka muna wangu chokwadi chokuda totobhikirire nemurume wangu mapaona ndopatiri kubvunza kuti saka imi munoita sei nenyaya imini adzibaya vatosungwa ka vatova musungwa ipo moita seiba nyaya yakonzereswa newe kuti havazoenda kunotaura nababa wavo vachitaura mazuva azoita kutavasungise iwo ndowakakonzeresa maoma mate mukanga kana matodza kutipindura katidatise nyaya mberi nokuti toda kuti nyaya itowana solution nokuti apa pane makakata avanondouya kutaure kanyaya yako kune mudzimai wenyu mudzimai wenyu ari kuti murume wangu ndiye ari kukonzeresa nyaya dzaita kuti ndinobvondorana nevanhu saka tobva takudanai manje kuti imi michiuyai kababa mutaure tarisai mudzimai azondopara mhosva kwaapata nenhau yenyu imimi imi mukati kweta nditi chimbomirai makadero naitini ava munovazivera vanhu vandinovaziva nokuti tinogara kumwe chete chete kwete kuti mukomana wako aiwa asi makambodanana before kudana zvinogara tadanana asi taingotaura tese pafoni ezikuti iye ndichimuona ndinomutora sehanzvadzi yangu nawiri panapa isi kunzvenga nyaya hapana nyaya nawiri pano ndiri kutaura chokwadi kuti tisungure baba namai ake kuti iwewe nomurume uyu munotaudzana asi hamudanani handiti nokuti mai vari kuti vari kuona mameseji ako iwe mufoni mababa 1 2 vakazokuona ndifamba mese zvikavapisa kusvika vatevera kuna baba manje kunoti baba akatsiurai mwana uyu nokuti vakauya vachizorwisa iwewe manje nhasi unenge dai tisikatauri pano iri imwe nyaya ndizvo saka tichikubvunza kuti relationship yenyu papa yakambomira sei iwe kwati ndi bhudhi vangu avo bhudhi vatadza kutaura kuti zvinofamba sei
ndakasvika pa ndikasvika iye tichipesana ndichitaura nevamwe amai vachinondiperekedza kusvika kumba kwenu. Mazinzorera mai mafambiro akaita Trinity nearume venyu kuti vakabva vari mulift 1 kwete kuva pane relationship. Imimi relationship yanga yagara yakabuilda musoro menyu kuti vanava, but makazozviona here kuti ndo zvakaitika matowesena ni situation kuti vakatombofamba vese mulift 1 imi magara mune fungidziro yenyu uzofamba futi netsoka vari 2 vambenge vakwira motikari imwe chete kukwavatangira ukoko hazvizikanzi vanga kumameseji ari kunzi akaonekwa mufoni nevava imi makaenda muchinoodha baba kuti ngachitouya Trinity kuti aregere chikoro ava vari kufirira kuti deni mwana wangu anyorawo chikoro ndikawanawo chaiviri. Imi makundoti ngachitouya togara nemurume wangu. Imi kana rakagara nemurume wanyu munoenda kuti dzadziri hashata ani mazoro makapara mhosva Niki, yeah, it's okay. But nyaya iri panapa. Iwewe neuyo. Makasera magore manga. Makamufunda mese. Ne wane iwe uri mukuru. Asi makanga muchikukwidza pamukomana wemese muri 2. Muchitozivana kuti muri ku. Okay. Izvo hazvishambise zvanditi. Hazvimboshambisa. Saka muchizonzi vasikana vakarwa patownship. Vachirwira mukomana. Zviri common. Vakomana vanogona kuti vasikana vaviri vatatu vozoita maclash vozodididi. Vasikanawo vanozviita izvozvo zvichikudaro. Saka uyu hasha ari kuita vabhata ndedzekurwira imba yake ishanje. Pose panoroorwa musikana nepanoroora musikana. Hakuna musikana kana mukomana anoroora kana kuroorwa asina mumwe waanga achifambidzana nayo. Zvinototora mwedzi kana gore chairo kuti usasamure mamwe makwekwe wanga uinawo wapinda mumba. Wakarega kusimba maningi. Makwekwe anotoramba akanamatira kusvika murume wako kana mukanodzi wako aita sei adonha aenda. Saka ava mai ava vari kurwira imba yavo. Pane chikwekwe chanocharamba chakaita sei chakanamatira chakuvaremera. Uyu kuti anyatsotaura fefe kuti iwewe kauona ndatora mudzimai ndane zvaimuremera uyu. Ndosaka uyo akataura kuti aisha mwari yangu yanzvadzi yangu. Mazuva ano vanochikoro vanogona kutaura kuti ifriend yangu. Ifriend yangu is my sister, is my friend. Kana kuri kuchechi sister, brother. Iyo vachitota sei vachidanana. Harimwe iyo yatsika iriko mazuva ano. Kunyepa kwako kuti ifriend makatobosvika pamunoti kana mamusina kutaura asi maziso aita sei aitaura zvaari kuda. Handiti mazvonaka. Saka tikaswirire nyaya iri pachena. Uyu ari kurira imba yake. Iwo pamwe wanga uchiteerwawo nemurume uyu angatadza kutakanura kana kuti ataure mukadzi wake kuti ndizvo zvapo. Saka baba mataurirwa kuti ndo nyaya iripo zvamataurira. Handimanyoresa paramba kuti izvo uya unditaurire kuti mwana wangu akudananise nemurume wako. Saka akutaurirai kuti zvechokwadi relationship yayo. Murume uyu atotaurawo pache zvake kuti zvechiwa. Haana kutaura zvakari kudai murume asi chokwadi chiri pachena. Pane zvauda kutaura? Taura tizvo. Phone yangu yakafa last year, this year ndichitengera imwe phone andinobvira ndazowana namba dzako pindure mameseji aitaura nemurume wangu. Aitaura naye ndichangotaura pafoni yake murume wangu.
Gore rakapera nzandani mwana ndini. Achiine foni. Iwe wanga achiine foni yako. Ndisati ndatengerwa yini. Ehe. Wazotengerwa imwe mameseji achawanikwa. Saka mameseji ari kutaura ndiwayo uchiine foni. Uchiine foni ndo ari kutaura mameseji acho kuti aiwa. Chirega kuramba muchiita saizvozvo. Now iwe murume ndiwe muridzi webhendi kai. Chii chaungataurire koti pamberi pamambo nenyaya iri papa yokama iyi? Ndataura kuti ini nemusikana yatifambidzana hatidanani. Hamudanani. Saka adzimai ako vari kuitire chiizvozvo? Vari kufungidzira uyezve vane mamwe mashoko avanoudzwa anovapa kuti vafungidzirawo dzavo dziite sedzichokwadi. Vachiudzwa nani? Last time vakaudzwa naambuya vangu kuti ndaonekwa kumunda ndina Trinity. Ofu chiteerero ndandiri kumunda ndina mama vangu. Mama vakatozviramba. Pakatomboita dzimwe nyaya futi dzakanetsa kumashure. So ivo fungidziro dzavo dzinozosimbiswa nezvimwe zvavanenge vachiudzwa. Okay. Alright. Kusvika rini mune fungidziro makatakura muchifamba chenyu kufungidzira murume wenyu? Fungidziro ndinenge ndagara ndinaye nekuda kwemasituation anenge ndichisangana naye ndiri mumereji nemurume uyu. Chimwe chacho chii? Nekuti murume uyu hatitombowirirani. Pakugarisana kwedu hatiwirirani nemurume uyu. Wabvisirwa pfumo? Habvisa kutabvira ikoko. Hamuwirirani pakugarisana kwenyu? Mari makore mangani? Just a year? This year 3. Wakarore mudzimai. 3 years. Ndinopedza. Munonzi mai? ndonzi mai Kunashe. Mai Kunashe? Handiti kuti muwirirane murume imimi ndimunotopuruzirawo muchi. Handizve? Munombopuruzirawo here? Kana kuti munongoti hameno vaenda kubasa vachadzoka. Kwete, hatombotangike enda hatombonipe mukana kuti. Kwadi, nai Toda kutaura uyu. Anga kutaura zvinhu zvakanaka nemimi. Dzokorera futi uchitaura mudzimai wako. Zvawapedza kutaura kuti ndati inini uri kutaura kuti kudii dari. Nekuti iwe ndiye muridzi webhendi. Ndachitaura kuti kudari mudzimai wangu ari ane fungidziro yenyaya dzese idzidzi achizosimbiswa nezvimwe zvaanonzwa kubva muwangu kuti abhilive kuti ndezvechokwadi. Izvo zvisiri zvechokwadi. Zvisiri zvechokwadi. Unoda mudzimai wako? Murume wako unomuda? Anomudaka ndosaka ari kumurwira. Ndosaka ari kurwa zvibhakira zvokuti iwe hapana kwaunoenda uri wangu. Na wanzwa zvaataura. Ataura kuti iwewe chirega kuramba wakamira panyaya yekufungidzira. Uye nekuteerera zvotaura vanhu. Unopera pendi, unopera nekuonda nekufungidzira kana ukarwara. Nekuti uyu kwaanoswera manje achasaka nevamwe vanhu. Pamwe achabasana nawo chinhu chishanu kwazisana nekutaura nemadzimai. Ungazvigone zvekuramba wakamuona akamira nakeresi apa woti wanga uchiitei? Takamisa Trini takamuisa ku takazobona akamira naLucia. Asi saka meseji yakamaiona ka yaari kutaura kuti aiwa iwe mukadzi wako uchibva papi panyaya dzekufungidzira inini handichafambidzana neushu. Handizvizivi. Tingapinde mumotikari imwe chete, tingafambe kuenda kudhibhi pamwe chete, ungatori takamira pamwe chete, aiwa sevanhu vakagarisana munharaunda asi hapana rudo ruripo.
iwe chimira kufungidzira. Mwazvizwa ka? Ehe. Now toda kukubatsira iwe kuti ita hoti yacho inge sei inodzikira zvishoma uchirera murume wako panzira dzakanaka. Nekuti ukaramuone kakani kamweya kekufungidzira kuti pamira paruta zvakapamira imba yevakike anosvika pakuneta nekumufudza kwaunenge uchiita. Kana aneta akutendeuka akutarisa kuti imba yaita rufuse haichagarika. Andivazvizwa? Ehe, good. Uchiitawo zvaanodawo uchimukudza semurume wako. Handitizvo? Wanzwa zvakanchitaurwa apa? Zvokubhabhadzirwa. Kwete ungosasamura ka. Murakidze rudo chaizvo. Iwo achikurakidza rudo. Imba yenyu inoita sei? Inovakika. Handimazwa? Baba, Bata, magutsikana here nezvataurwa nemwana uyu? Magutsikana ka? Saka taakuti hapana ukama hwakapera kare, asi yanga iri fungidziro. Yanga iri. Hapana ukama, mwana ngaende kuchikoro. Akasununguka. Hapana ukama waripo, asarangura. Iwe zvino iwe kana rigwa remhosva. Shoma vakataura kuna Bata chaita kuti wauye kudaridzwa napo pana akavabata tombozwa kwavari kuti pane zvakakubata here zvamakakanganisirwa nemwana. Ndichandibara chizvo kuti vakaya vari pane hasha kuti ena handisipo vakaya vari tsini ende uyezve vanga kavaonawo kuti nyaya yakadai aifanira kuti mumwe mukuru uya ine polaiti way undiudzawo mune zvakanaka kana kuti kusvika kuna pangu utakutokwidza izvi apo odo apo mwana wechikoro azvotadzwa apa ana mufindi namai avo vanoda kungovatsiura pamberi kuti hatizvide kumba kusii wakasarudza kusungisa baba pane uyu? Pandakasvika kumba ndakaona kuna baba wacho. Aiwaka, asi muridzi wemhosva ndibaba here kana kuti ndimi mwana wamusikana ndaiudza ivo inonziti ndakazomangana ndivo. Wakazomangana ndivo? Alright, okay, alright, zvinoenzaniswa. Zvinotakuenzanisai. Baba Bata chisunungukai pahana penyu. Mwana wenyu uyu dare raona kuti hapana ukama hwakambenge huripo asi hwakapera nekuda kwokuti akazenga atora murume uyu. Mwana wenyu endai naye munomupinza chikoro zvakanaka apedze asvike pane shungu dzenyu. Iwewe enda unochengeta imba yako zvakanaka. Handiwanzwa? Usingafurufushe murume wako kuramba wakamuningirika. Iwewe teramirawo futi kumudzimai wako. Wazvinzwa? Zvakanaka.